makadi muri yeZimbabwe chiyera vapindura nekamwe kanyaya kavainako so kanodakadza kanofadza. Kune bhazi rinonzi iro boat cutter rinoenda kuSouth Africa rinosimuka muno muZimbabwe Thursday, South Africa rinosimuka kuse Sunday richidzoka kuno kuZimbabwe. Kune vese vari kuda kubatisa zviri kubva kuSouth Africa kana kuti zviri kuya muno muZimbabwe vanobata JB Nyasha panhamba dziri pascreen apo kuti vese vari kuSouth Africa kupi muno muZimbabwe Mazoe Masvingo Chegutu Bright Bridge kupi kwekwe vanobata JB Nyasha panhamba dziri pascreen apo. Every Thursday anenge ariko kuno kuZimbabwe akakumirirai. Every Sunday anenge ariko zvakare kuSouth Africa akamirirawo vari kuSouth Africa vari kuya kuZimbabwe. Vanobatisa ipapo vari kuda kuenda kuSouth Africa vachifamba mune zvakanaka vachinwiwa zvinotonherera kachira vari kuendako ikoko. Panhamba dzandataura dziri pascreen apo mombata Nyasha Buhle JB. Tisingapedze nguva muri yeZimbabwe tine zvatiri kukubikirai zvatiri kukugadzirai seCapital Studio Production. Mobva masubscriber nekubata Nyasha Buhle JB. Anditika chiyera zvataurwa nachiyera izvi chiyera era tokubata ipa Kachongwe kundiona muchandiona ndasvika putsana chandiona muchandiona ndasvika ipo